Na iwe msisi unopinda kwa uri no msisi unopinda kwa wakasiyana. Ndibvunza iwe. Aiwa ukadaro ukuramba murume ka iwe. Aiwa ndopari zvineva vasika. Ora ndosaka doktora. Na mitutu tudakienda. Nawe augona kumpa msisi wake ero. Aiwa ipindura chete ipapo. Unokwanisa kumpa msisi wake. Anzi msisi ndogona kukupa. Vanongotaura meno kana vave taona. Wakambwendo here pari pabhanipo pakumboti kede uchida kuti uwane munda. Vatombuda vanobvaeneko kuenda kwakaenda kuti pakicheke ngwao. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Ndiwe kwa doktor, Ndakupitira dade kuisa buda kugara kuchini yangu takatombotomba ikadzachifana kupinda mu saka atora arongedza zvinhu zvake arikugara umombo gadheni rangu ndiyakushandisa murume ndiyakugara naye isu muchata sataita sei tadimbura mombe ngoro zvese ndiyakucherwa mvura ini nevana takangogara kumba ndikuchera mvura nemusoro uyu ndiyakushandisa zvinhu muchato wangu asati tadimbura ndonyaya ndoenda baba ndiwe kamuridzi umbera maoko utaure tikunzwe kuti unoti kudi. Nyaya yangu hakusi kutanga kutunga. Taura patava. Wakangonditonga nditi. Mukanditi uyu ndofana kumpa mombe yokuti ndatora mumukadzi. Iye ndobvati ndine muchato. Ndodawo imwe mombe pamusoro. Ndinotenda. Ndakupikisa. Ndova matamitsana kuti ndobva uya futi kuno. Ndova mazvikusendi kukanselei. Ini vandashaya mari basi. Ndobva uya. Asvika ndobva ataura kuti murume ati andifambire zvisina basi. Pamurimi. Imi ndofunga makabatikana nazvo. Kuti masamona mudzimai wandandine kwete kuti abhadhare wemombe mombe mbiri. Mudzimai wendobva mombe mbiri inodziwana kupi. Nganditi nyaya yako chemwari yanyanya mitanda. Akuramba. Vandiramba. Ndobva aenda. Ini shungu dzangu dzoda mukadzi ndanichi chiri kudzida. Chiri kudzida. Ndotsvaga maya. Ndotora maya. Saka ndopatiri naso kuti ndina maya. Saka uyu ari kuti iyo zvaataura kuti zvinhu ndezvake. Ndoni nawe kunetsa nene kuti ndizotsvaga mudzimai ndisvike panaso ndorachi ndoda mudzimai. Mungu anga ari mudzimai wangu ndandigirira zvakanaka. Tikaita zvinhu zvakanaka zvatikaunganidza zvinhu zvakanaka. Asi pazvinhu zviri anondichallenge. Hazoti ndini baba pazvinhu zvatakashanda. Nini kuti anoti ndine muchato. Saka ini ndopa kundiremera chengambiri kuti ndandazvipira hangu kuti kana zvakarema noda kuti muchato ari kuisa muchato ngachingogara zvake isitoparadzana indone life yangu yakasununguka iwe to life yake yakasununguka nokuti muchato akuti kuti ndirarame ndichingo ndine muchato asi mumba ndirisa baba ndakangodai ndisingagoni kuti nosumudza musoro handino zvokudanga izvezvi kuita chazvandoda nemombe izvezvi mari yedare ndakafonera kuti ndoda kutengesa mombe ndiwane mari yedare akaramba zvese handina chatokwanisa kusununguka kuti nditi pamusha ndoda muzikuri ndisvike pushira pamutsvaga mudzimai tsvagire kuti ava washedzera no ndovakaita but uya amwe mukadzi no ndapanzwa sei handina kuti vadzoke bhozi da kuti vaende kupedza nyaya vari kuita bhozi iyi yanyaya nyowani wanzwa zvaari kutaura ari iyi nyaya nyowani yatopinda mudariro haisi yakudhara mama mazvinzwa zvataurwa namai guru munotiwo kudii nazvo pandikadana nababa handina kuziva kuti kicheni ndeyavo nokuti baba anogara kwavari kwagumu kunogara meko yakaita sei kwakasiyana
Saka nababa taitofambidza nekutoenda kumba pamba pautora iwatoya kumba kwangu vachitorarawo handaiona mukadzi handaiona kana vana nekuona imba yakangovakwa tingoti uyu mudzimai takamusiya uku baba vachigara vega nanhasi baba vari kwangoona vachigara vari vega. Okay, sa baba vari kugara vega kugara neni pari zvino aiwa vanga vachigara vega pakicheni ipapo. pakicheni ipapo. Alright, iwe uri kudei munhu wamwari? pamusoro inini ndiri kuti amai ava vachidana kumunda kwaudza kuti ndakaenda kwachipi kicheni yakanzi ndeyanga ifanira kupinda mumukadzi. Saka ava vakaramba vachiita navo zvokuti havasi kuziva vhidhiyo nditori nayo vakanditi ini ndakusiyana nazvo ndakaenda kwavo. Saka ini ndakuona kuti tisimba nokuti vaakubva kumba kwavo vachitakura mudziyo yavo vachiisa mukicheni umomo. No, hausi kupindura ndati iwe uri kudei nechii chauri kuda futi? Nemubhedha yangu nokuona kuti ivo vatange taita zvekudamba muchato kuzopinda mbereki dzavo zitakiri yayo nemagadheni angu tu nhau yekuti zvifuwo zvandakashanda nomumo wangu ivo ngavambosuduka nokuti nhau yemombe dzodzo dzandakashanda tese ivo right. Munomombe ngani munhu wamwari? Netikofu makadzishiyana iwe sababa saamai unoda mombe ngani? No, tazvinzwa ndati iwe itwa rufuka mombe iwe unoda ngani? Alright. chandiri kurangira nhau yokutengesewa kwezvinhu vakatengesa momba vakati uyu mukadzi womunhu saka vakati ini ndakubvisa mombe hombe iyi ndisati ndatorerwa kuti nditodana nemukadzi womunhu ndosiya tudiki mudanga uyu paanozouya uyu wana tudiki. Saka ivo vanje ndikavati pamukuda kutengesa mombe hombedzi mukundipawo chii ndikanziwa kana chaunowana pano iwewe ini ndingotengesa chete dzasara dziri kutowana varume vavava ndikati imimi akadzi ava ndakavaudza kuti siyana nemurume wangu imimi mukaita navo. Saka nhasi uno zvakuwanda vese ndakavaudza vakati tikutamba takachenjera ndikati imini nhasi uda kuparadzirwa danga nokuti imimi mukutorana nemukadzi wemunhu zvikanzi tikutamba takachenjera. Amai avo vhidhiyo ndakavaudza imimi zvikanzi nini mubhedha wangu nemidziyo yangu yandakatenga mumba kwangu haina kutengwa nomurume wangu saka hapana danga rikuita sei rikupandau. Saka kuramba kwandiri kuita kuti mombe dzitengesewa yanhau yokuti ivo vaakuchiti ndakuenda kubhadhara mombe asi vese vaiti vakangwara pamukati pezvozvo ini ndiri kuzvigarira kumba kubva kudai ndichitora mari yerenti havana kana chavanobvunza kana kuita sei papa ndidukarambira asi chandiri kutaura ndechekuti pazvinhu zvandakashanda navo ndakashanda tiri tu ngavapfupuse muchato wavo tosheyana zvinhu ivo kavachiita zvavakuita izvo zviro kuti nandina kuvaramba ivo ndo vasiri kuuya kubva padabva kudare gore rakapera havasi kuuya kumba vari kunditaurira kuti iwewe wakandibudikisa pamavhidhiyo uyu kana ndikatovaudza zvevana anotenda unodza Nyamaropa tonoti anondiita sei kicheni iyoyo vari kutaura kuti wakanyebewa nachifi wako uchidhiza mabhuru mudare uchifukidzira kuti uchapuwa kicheni iyoyo manje toda kuona kuti anosvika panapa ndimudira demo. Sure. Anenge achitaura chokwadi kuti ndomudira demo kuti wakanyepiwa nachifi wako Nyamaropa. Imi munobva kupi? Masvingo. Mauya kwaNyamaropa kuna chifi wacho wasingada zvisinei zvinowanika ndo basa redu kurehwa kuuraya ndo basa redu ende kutaura kwomunhu akurambidzwa anongotaura kurehwa kuuraya asi tinongoda chinonzi toda kungodzoka pachokwadi. Ukaita muchato upiwe chapter 37 okay. Ndichaenderera mberi tinokutaura ndoda kubvunza ndichiti iwe uda kumupa mombe 2 iwe utora 10 unoda kuti akanzurise muchato izvo zvauri kuda sudari muchato kanzurise ini muchato wangu mutoga kusaka mogara sei amenotoda zvauri kuda iwewe zvinobatsira iwe chandiri kuda amai ava ngavandibudire mukicheni weta life yavo nomurume wavo vasingabati zvinhu zvandakashanda kese inini panguva inei handina chinhu chandinoda kushiyana navo kuti vavabenefit pazvinhu zvandakashanda tese ivo ndovo vasi kukwanisa kushandidzana nemi ivo ndovo vane mhuri yavo ngavachiishanda sokushanda kwatakaita kutanga. Alright.
ndoda kukubvunza imese muri tu nawe musisi uri kupinda pauri nomusisi uri kupinda kuno abi yako ukasiyana here naiwe musisi unopinda kwauri nomusisi unopinda kwa wakasiyana ndikubvunza iwe aiwa ukadaro uri kuramba murume kaiwe aiwa ndopari zvineva vasika ora ndosaka doutora tuda kuenda nawe augona kumpa musisi wake ero aiwa ipindura chete ipapo unokwanisa kumpa musisi wake anzi musisi ndogona kukupa vanongotaura mheno kana vavetaonawo ndozvavanongotaura ivo izvezvi mameseji ndinayo vanotoitira kuti ivo dzako ngadzikwani hadzisi kushoda vanototaura kuti ngadzikwani ini ndikaendaiko kuenda kobvuma asi munhu ngaaone kuti kundiona here kaona kuti handii saka zvokuti vari kuuya chavaona musoro uyu vaitopisa bhani pambapangapa vachitorara pungwe sadza ndaibika chikafu ndaivabikira uchivapa vachidya ndichivapa vachidya asi pungwe yaita pungwe ari pabhani asi wakamboendawo here pari pabhani ipo pakumboti kedekede uchida kuti uwane munda vatombuda vanobva vaendaiko kuenda kwakaenda kutoitwa kechekeche kumba kwavo saka kwako havazofungawo nezvako havasi kutoita kokambomutera maanogeza handitozivi kwanogezera right toda kudzoka pane murume yangu uri kuti kudii nomusha wako uri kubonwa kusababa urai kandanga ndabvunza unoda here kugara naamai guru uri pasi petsoka dzavo unovakudza ukavati nhasi kumbira iregero ndokukumbira iregero amai guru ndakatora munda wenyu taatesi pamunda mubodzi unozvigamuchira muudzeka nhasi taatese pamunda wenyu pindura zvataurwa nawe azozvikwanisa nokuti ivo amai ava baba vakandiudza kuti amai ava vakasiyira murume wavo kuti haasi kuda Chipare saka nhasi unoinini kuti ndioneke ndiinewe itoribotswa handisi kutendewa bhuya kuno kuno kuti vakaziva kuti ndakawana ndiri single saka iwo hausi kudiwo Chipare handiti aininati tatogara pano chokwadi chete chotaura kuti Chipare hausi kuchita sei nokuti inini Chipare ndakashata nawo ngatiperere patakawirirana ivo vochata muchato wavo varipo wangaona Chipare alright kusaka toita sei achida aiva chindiudza zvokuti ndiite ndiri kukumbirawo kicheni yangu waita muvhori nenyaya dzavo varipo vachigadzirisa nyaya dzavo ndozviripo saka tomudzinga here ngadzinga handindakaya kudaro kunonga nditi kicheni iya haisi kupinda mukadzi nasi apinda saka toita sei akapinda achiziva mukicheni wangu ini ndiri kukumbirawo kicheni yangu chete nokuti ndine zvinezvitoramba chete inini ndakakumbira kicheni yangu ikanzi kicheni chere danga mukadzi wakudhara akanzi haasi kupinda enda unovaka ive kicheni yako saka ava nhasi vauya futi vapinda saka inini ndinde ndangokupinda ndikadini ngawandipowo kicheni yangu ndiende kumunda nokuti vada tonitorera protection order kuti achada kukona kumunda unongodisipa saka ivo ngavachiitawo like yone siyo ndosaka ndikuti iwe chitiudza zvauri kuda nokuti ndikukumbirawo kicheni yangu ko kicheni kana wapiwa ndoirima ndiri kumunda ndiri koko ivo vanoonawo zvavanoita navakadzi vavo varito ko kana vavaka vanorima nei amen ivo vakauya vachiziva kuti hapana takashanda oshanda enda kaona pasina mwanga takashanda tiri unovana vangani nouyu tine tu tori vana vapinda chikoro ndikutotambura kuendesa vana vachikoro ava vakundudzotiwo ko mari yerendi yakuti ukutora uri kutora ndichibhadhara mari yevana vechikoro uri kutora mari yerendi 270 mwana ari kubhodhi ndinomwe akanyora last year anoda kuenda kucollege izvezvi ari kuramba yakuendesa vana vachikoro patikataura nhau dzevana anobva anditi iwe urutora mari here ndoti nazvikanga ndikutora mari here ndienda hapana ende chiri chokwadi ichocho chiri chokwadi saka hapana zvokuda kuramba kuendesa vana vechikoro ini ndikutora mari here ndiye asi ndikukuziva asi pano nyaya yako donzvo rako hombe nderokuti hausi kuda barika anga hai nine muchato wanga usikuirana nazvo ndiri kukumbirawo kicheni zvokutaura kwamakani no kicheni tichasvika kucheni handisati ndokwandiri kutenda ndiri kuti inini uri kuti kudiko nobarika iwe hanzi barika handisi kuda mpindurewe takawirirana kuti hapana Chipare pindura wakasununga tiri kutaura ndotandotopinda ndakatosununga ndiwe wangu ndiniwo ndiri kuita barika nezvaanondiita hazviiti haakubate mushe mubhedhuru here mubhedhuru ake anondibata zvakanaka asi kugara matauriro nomagariro challenge moziva kuti challenge yanomukadzi kutonga handisi ndokwandiku kutaura nezvako
Ndizvo zvindikada kutengesa mombe handiti vanomesa munhu ukada kutengesa mombe mudanga vamwe kudzi musvika kutengesa mombe handiti vanotengesa ina handikwanisi iye muna January akatengesa mombe asina kundudzwa ina ndangotengesa musangudza yanga iri pamusoro mombeyo yanga iri yangu yandakabhadhara $70 kumukana ndikavaendera ndikandikumbira ofisi mwana uda kuenda kubhodhinda kutransfer mari haisi kukwana ndikanzoenda kwaNyamaropa wakandidisa pamavhidhiyo ndo pandakazotengesa kamombeko kakatotengesa ikoko ava vane tsiru ravo ravakatengesa ravasina kutaura vakatenga tumbudzi izvozvo tavakunzi ndetawamai avasi vakabudisa mombe yadakashanda ndese mudanga vana kutaurana nhasi unovoti ndoda kubudisa madhonza nditengese ipapo ndopandiri kuti zvinhu zvadakashanda tese kwamai ava zvavana kupi kwavo ndo vari kuchererwa mvura vainini ndiri kuchera nemusoro nevanhu ndo vane madhiramu ndo vane mombe ndo vane zvisi vasiya musha wavo vatakura kodha dzavo vakuya kuisa mukicheni mangu vakanza musipinda mombe kicheni tinogona kumubvisa tuterera ka kicheni togona kumubvisa akaenda kunovaka pamwe but panonyaya iwe wati hausi kuda barika akana ndazosvika ipapo pauri kuenda kovaka avo pauri kuenda kovaka vandipo kicheni yavo totangira ipapo aiwa haikona kutotangira votoda kupedza nyaya nhasi inini chandiri kukumbira ngavandipe zvinhu zvangu iwo wogadzira zvavo nokuti inini woda kupiwa chii kicheni ndo kicheni tazvinzwa kicheni tichasvika toda kuti isu kicheni ukapiwa vanovaka kwavo maakuzochinjana here murume amene iwo kana vachiti aiwa pindura iwewe nokuti tichamubvunza futi yaripo inini ndinoda kunzwa kuti vanhu iyo muchato wakati hazikumakisa Chipare nokuti iwo vari kuti kunoku ndokuti muchato unodimburwa kana mawirirana but tiri kuti iwewe uyu murume uyu ari kuda kuita barika ari kuti kudii kana abva pakicheni ako vaka kicheni imwe nomukadzi uyu vanenge ivava vainini chandava kutokumbira ngavachiti vachindipa kicheni yangu vonipa zvinhu zvavo kana vaine procedure yokuroorana vanenge vakuchizoronga kuti ivo vapfudza muchato wavo neni waita madhiramu saka chauri kuda chaizvo chii inini ndiri kuda zvo zvandakashanda nomurume wangu nokumaintaina relationship yangu sezvatiri kuita ivo kana vasada zvemuchato wavo da kudambura vanotanga vatambura muchato wavo saka mombe ndedzako dzese ndedzangu nadhedhi saka dhedhi ungati ungavapounganisai ko tinovapirei tisiri pamwe chete kupirei dhedhi vari kuvapirei ende muri pamwe chete uyo ndeasiri pamwe chete alright dhedhi vari kugara kupi vari kugara kumunda ko iwo uri kugara kupi kumba munda ndowani ndewedu nani nadhedhi saka inini manje ndindatova mahwani manje handichatenderwa kuenda kumunda ndadatotorwa protection order ndakuya kovhiringira ndozvaakataura here ndokutorera nokuti ndakaendera ngavanokera vanga vari tumumba ndikati vhurai ndawana mwana ada kuenda kuchikoro ndandati titengese mombe zvikanzi handivingiwe pano usiku panapa basi pako akanyebewa kunzi kichene ndeyako manje panapa nachii kana watoramba uchiita nharodzokuya panapa parikuendeswa kuprotection order ndofungawo ndomusiwewe ukanoko vanhu pamwe vachiita kedebu zvinobuda here ayakomadheni pako saka unonoka paunoda kuenda kumba kwangu ndikaenda padheni pako vakandibvunza pachifi kuti kitende yangu saka inini handina nguva kuenda kumba kwangu hauna nguva cho ndikuenda padheni pangu iwaya ndionga vanova alright naiwe musikana chii chinokutasiwa kuvaka imba yako wega murume wamuda vakati imba ndakavaka ndega saka kuna ndikugara ndirichi ndiri ndega but chinokutasa chii kuvakawo zvako nomadzibaba iwa angona mazuva ende unorunga muvaka hazvina basi nokuti uyo akuda nawo ndadza kuvaka semawakiro wakangoita nezuro zinovaka changamira asi taura uyo ane musha wake ndofunga vakauya musha uyu unoita panotora makisheni 2 chirega tivabvunze naye vanyamangare tiudzeiti pane musha ndobva atama kupa musha pacho ndobva asiya adzima yake ndobva aenda kuvaka kumunda saka kumunda ikoko ndokuri kugamba maine mukati pakavaka kumunda asi imi muchitaura muno manje makati sinzi uyo haana mumwe mukadzi kauka avaka kicheni aneyo kuda kuti kicheni iyo ndeyani ndeyako ndosikamuudza mukadzi akutaura kuti kicheni yako saka toti kudii ipapa ndipada kuti panyatsotsete kubva ipapa tsengerodza kuti kudii mukadzi ani mushauri kana achidadhariwa kemunyiko kaamuvakiremba ya kana tikagadzirerai munzwe pano nyaya kapa tagadzira imba tati uyo avake imba
obvious nokuseri no pasi pomoyo arikuda chi asikuda uyada kuti musisi urambori wake shari chi ari 1 zvino musisi wapari kwauri unaenda panonyaya kana mhosva ikange yataurwa inotadza kukumbirwa ruregerero vasati vakumbira noti ndakubaima message chimbomira akati taure nokuti waya kudare auya kudare ndiani mutaurirewo kuti mama ndano mumwe mukadzi uregero taura zvabvisa dhora tanga wataura ndoda kuzoti uyu akundipa chidhuru changu iri mumba handisi chokuti izvozvi ndikaiwa teerera ndachinzwa poindi yako tanga wabvisa dhora mutaure kuti ndano mumwe mukadzi wobva wazotaura pamusoro pemari yako aiwaka inzwa katoda kutaura iwe dhora inonzi nenda murandu inobvumwa mudare mamambo hairambiwe chitaura zvauri kuda kaakupa dhora iwo zodzoka tomuti taura no baba mari yamatumira mai ona inenda kuda ndomabvuma mozoti maano mumwe mukadzi ndodawo zvakati muti mbadare taura no teerera muchato wako waubvuma chipari but muchato nyaya yapo ndeyekuti akutokanzura muchato kamuchato maakutokanzura ngozi murume wako adabarika mukati muchato wako waubvume chipari asi wakuda kukanzura nokuti baba wada chipari taura zvatirega ndikuudzi zvatiri kutaura panapa ndo zvinoita kuti kumba kwacho kugarike ndo zvinoita kuti munda wakapedzera nekuwana bonde saka toda kugadzira kuti bonde uriwane tipedze kuti utipe chigaro chababa bonde uriwane ndozvataura kugadzira titaure kuti pakarapa pakadai hapachedi zvataura kuti ndo zvinotopedza nyaya taura tisvike pakuti uvape bonde chete taura aiwa ukadaroka wareva kuti hausi kuda kutongeka ende hausi kuda kunzwa tiri kuti isusu titaure uyo akumbire ruregero sezvaaita izvi atauriwo sababa toenderera mberi vavataure vatonge kutonga kwarukana uchinini chiri kundidzipa chana kuti ndotonga kutengesawo kwemombe ndesikandizi alright iwe taifudza kuti zvinofanira kureruka kana zvadaro chiendai kuti munokanzura muchato manzwa endai munokanzura muchato mapedza kukanzura muchato modzoka moya kuno saka wanenge vachigara kuti right chinzwa kamanje paita nyaya mbiri tanga ndai mumagara muri kuita mapedza kukanzura muchato mouya tochikudzwa tichibva pakicheni iwewe remekedza hama iguru zvomuchato tazvinzwa endai mukanzura muchato kuti modzoka moya kana muchida tsamba munonyorerwa nowe moya momuona moenda mukanzura muchato asi mukadzi wako uzvinzwa zvokuti ari kutora chigaro chako tazviona tinozotonga tadzoka zvokuti iwe uri kumutadzira tazviona tozotonga madzoka ndandine chikumbiro changamiri kana uye zvipfuwa izvezvi indimo rinofoji foji yangu handisi ndatengesa asi ndari musika ndikuona zvakuita se zvakukaita handiti nematambudziko andinawo izvezvi mari yandatoya kuvenda ndapereta dzimwe zvinoti zvandinazvo zvandakatoita kumashure zvandikutoona kuti mari kurima kwandakaita ndakalonda ndine vashandi vandaishanda navo ndeibarisa kuchikora foja zvise ndinazvo totoona nemari yandichawana pafoja handishandi kwanisa kubhadhara chibage chechi chokudya pamwe nemhuri handina kusanganisana naiyeyo saka dakuda kuita sei mwanangu ndaida kutengesa mombe ngani ndaida kutengesa mombe dzangu mairi ndobhinda ukandichitenedza chiwana kurarama ndopfungwa dzangu wakaenda here ukamuudza ndo zvada kuita ndakamutsanangurira akati kudi akati handina mombe dzinotengeswa nai mama ndo zvakataura tete baba vakandikugorera kamira vachizaaumunda vakandirambidza kubvima foja vakati iwe kunokunda dzida kukuona inini ndindicharima vakarima neshamwari yavo zvikanzi chibage ndindichakupa fodya ndindichaita sei ndindichakupa saka iye zvinezvi ndiri kuvati ini ndagara pamba handina chokushandisa imimi makanditorera mota mukaita neshamwari yavo nhasi uno tasvika papo mombe imi ndimakarima ndimakatora zvese tochidii voti ndoda kutengesa mombe bhindauko rachona raakuchitaurwa nderei
nyaya iri kuitika mamisika dzekutengeseka mukadzi kanenge achida kutengesa kuti udye mari unouya no still panonyaya nyangwa aida kudya mari inouya but panonyaya mapone nyaya ndeyekuti uyu paakatendera kuti vaende kumunda akati ndichakusponsor zvese uyo akamira kusponswa noupi neuyu but now kuda kutaura chinonzi chokwadi haagone kusponsor uyu neuyu vese pamwe chete nechikonzero chekuti market yezvino yefodya ka manzwa ka saka market yefodya toda kutaura zviri fair market yefodya hatimbokublema iwewe uzvinzwa but chatinozokublema ndechokuti kana muda kutengesa mombe enda mutengesa mombe muri tuno mukadzi matengesa mugovana mari muronga zvikwamusha kana uchizopawo wozopawo teerera ndichiri kutaura newe ndopanonyaya because pamarket yefodya uyu ipapo totomutaura kuti no market zvairi fodya wazvingoka fana kukudza chokwadi ende hatidi munhu wekuti kana tikange takutonga muchinja chinja nyaya yekuti market yefodya fodya system yakawandisa wazvinzwa nyika yedu yatenga fodya yakati wandei but market yedu yakadzika ifodya mazvinzwa saka tiri kuti isusu iwewe endai munotengesa mombe zvitorwa nababa muri pamwe chete matengesa mombe ndoda kupa example paita 1000 matengesa mombe dzabudisa 1000 iwewe usade 600 uri kuzvinzwa ndofana kujekesera ipapo mari yaunofana kuda unofana kuziva kuti mari yababa ndeinogadzira chimusha unofana kupiwa mari inofana kuita ndikupa example unofana kupiwa kana kuti 300 kana kuti 400 wazvinzwa baba uvasiyira mari yakawanda uona kuti vane chenomusha zvanetsa udzoka futi kupi kuno asi muchato endai mukanzura tiri pamwe chete tiwirirana unoti kudi nazvo ndiri kubvunza iwewe inini handida muzokuti ndichengetwe kanditengesa no zvatopera ipapo iwe uri kuti kudii nezvandataura pane imwe nyaya rega ndikutaurira shamwari noma next door vanogona kukudza zvakanaka but zvatikukudza isu ndo zvinorarama ndo zvinoita kuti tizomukunda nemhosva timuone ane mhosva but zvatataura zviri clear ndizvo ngazviite mazvinzwa ndazvinzwa asi nditenda kudzoka kwamuri changamiro kicheni inoteerera zvo kicheni ndagamuchira teera nzo iworo kicheni ndapedza kudhara teera wanza mapedzera ndira kicheni 1 ndatenda mutengesa mombe 2 ndatenda munotengesa endai mukanzura chi muchato wadzoka ukanzura muchato unodzoka papi musi wa 21 moya papi moya pana apa 21 moya pano matengesa mashandisa mari yenyu makanzura muchato wenyu kicheni yako ndokuti right ndotuma mapurisa vangu apa maasi angu osvika kupa kicheni yanyu yako iwe ndo vakanadza kicheni right tona kuti mudanga munei vana vari kuchengetwa sei that's all wazvinzwa uyu usamutuke wazvinzwa iwe usapopotane naye iwe pamurume zvakafanira wazvinzwa iwe kana iwe ukaona zvinetsa kana akanga waya uita weyo ndipe bonde mutaurire iwewe no teerera kandi ndiri kutaura ini ndoda kuvaka imba yako iwe mukadzi usamurambi wazvinzwa ndikuda kutaura problem yawataura yekuti ari kutonga sababa ndoyanda kupedza kwaari iwe ndokutongawo zvako asi panguva ino ndokukumbira norudo rwaMwari kana waendawo kumba imbowana nguva yekuenda kumupochi bonde wazvinzwa ndoda kuti iwewe nhasi kuseni ndisati ndabuda ndiye nchifamba network ndobatika kuseni pafoni fona pafoni dzangu kuti aiwa nhasi mai ndava pabonde iwewe ndikukumbira iwe kwete kupa bonde kuti zvingoita nyatsopawo bonde rinofadza bonde haririita ngero hukuka but huku inozanga yati kerekere kuitira kuti isuteti munzwiwo matesti kuti bonde saka nyatsoronga bonde uvape bonde nhasi wazvinzwa iwe uya unoona kuti chii ndefu kuti ari kutaura uyo akatonyarara akatodzikama haasi kutaura saka tiri kuchita saizvo nhasi enda kumupa bonde kana usina mushongo wemusana uona uyu anogadzira mushongo wemusana anzwa saka endai mudzoke musambondombotanga mumwe munhu aiwa dzokai kuno 21 dzokai. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.